Maswera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kake kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscriber, please don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigirai nyaya ya the former vice president NaMai Mujuru Mure Zimbabwe, NaMai Mujuru avo vakasiva is a vice president wenyika yeZimbabwe for almost 10 years. Muri Zimbabwe vanokuwanda vari kuvanda kuziva kuti chii chakaitika kuna NaMai Mujuru Mushure Mekunge vakuita politics muri Zimbabwe. Ndofunga she was active in politics kwenguva yakati rebei muri Zimbabwe, asi zvakazosvika pakupera. So vaMujuru vakaannouncer kuti she was going to retire from politics. Wakati she no longer had any political ambitions muri Zimbabwe. Vakataura ivo vachiti she was going to focus on farming muri Zimbabwe. Ndofunga pane video rakambotrenda NaMai Mujuru vachibuda vachibata basa kufarm kwavo muri Zimbabwe. This video rakashiwa na one of our social media influencers anonzi Mujuru muri Zimbabwe. Akataura iye akasenda this video. Akataura iye achiti some people have been asking me how is NaMai Mujuru, where is she, what is she doing in her retirement? Well, she is alright now, a full-time strong farmer. She has been busy trying to expand her fowl runs and do fish business muri Zimbabwe. Zvakataurwa na Mujuru akaposta this post pa X along with the video yatira kuratidzai NaMai Mujuru vachishanda basa muri Zimbabwe. Tisingadi kuwesta nguva yatira kuti mungoona video rimwe ambatidza zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section muri Zimbabwe. Vanhu vanonditi hanzi hemunoti marumaru ndati aiwa indini vakomana vanondidherera vanondonicheresa kwakaoma. Vakapfava ndoko vachera ndivo ivo vanochera kwakapfava sitere. Handiti ndiye muchembere anoda zvewigi iyeyu. So we must take it right down to the end where we have the number 12. So we can walk down with our all above 1.5 kgs. They will all go at 1.75, 1.8, because once it's above that, then the market does not take heavy birds above 1.8. You can imagine how many young women and young men will be employed. So if you continue to have too many per run, it means you'll have 3 men, by the way. It will be 36. So 36 multiplied by 2, you're talking of 76. Plus, let's say 20 at site A. Almost 100 people. Chicken run number E. This is chicken run number E. And same size of beds. Same size of beds. We are not doing anything to please anybody, but showing that that's what we are doing here. By the end of next week, they will be done with all the other chicken runs that are to do. Ndofunga mangozonera muri Zimbabwe NaMai Mujuru vachita maprojects avo euku zvakare zvokunzi vata maproject efish muri Zimbabwe. Ndofunga pane mapictures mamwe akambocirculata pasocial media zvakare NaMai Mujuru vari kufarm kwavo vachipinda
kupisa nekugreda fodya muri Zimbabwe. Mapictures akatrenda muri Zimbabwe. NaMai Mujuru varunzi she's doing well. One of my Twitter users uyo anofungidzirwa kunzi ari close to NaMai Mujuru akabuda achicomment on these pictures achitaura achiti this woman is a millionaire, so and she does huku in the region of 500,000 every 6 weeks, so and she has 100 hectares under tobacco and he has cattle in excess of 1,000, living an honest and rewarding life. Ndozvakabuda zvichitaurwa ne one of my Twitter users achipraisa NaMai Mujuru muri Zimbabwe. So kune vasingazive kuti NaMai Mujuru vari kuita nezvei, she's now concentrating on farming muri Zimbabwe. Ndofunga pane nyaya yakambotrenda zvakare muri Zimbabwe mushure mekunge mapictures ava NaMai Mujuru mushure mekunge vabuda paitika transformation pabody yavo, vaita weight loss body transformation abuda. Vanhu vakawanda vakabuda vachikomenta vachiti is NaMai Mujuru okay muri Zimbabwe? Wellens Mujuru haana kumira akauya achikomenta on this issue, and the politician has been on a strict healthy lifestyle, and she's trying to taking care of herself muri Zimbabwe. Akabuda achiti Joyce Mujuru is well and keeping healthy. In response to pics of her circulating with her grandkids, she has been on a diet and weight loss program and has been very successful. Why I have decided to attach those two pictures that reflect her wonderful progress in keeping healthy. Zvabuda zvichitaurwa naWellens Mujuru. Ndofunga the journalist opo chimwana akabuda achicomment on these pictures achiuploada Joyce Mujuru nekuleader by example. Congratulations to NaMai Mujuru for showing us that it can be done if you want. She looks much younger than ever before. Amazing. Staying fit is not only good for the body but also for the mind. I feel challenged. Zvabuda zvichitaurwa naopo chimwana achikomenta on these pictures muri Zimbabwe. So kune vanga vasingazive kuti NaMai Mujuru vari kuita nezvei, ndo zvakuitwa naMai Mujuru Mushure Mekunge Vasiya politics, and vari kutaura vachiti vakasiya politics for good kuti vafocuse nokuconcentrate on farming muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Ndofunga NaMai Mujuru vakadzingwa mubato reZANU-PF muna 2015 muri Zimbabwe, vachiaccuswa nenyaya yekuda kupisa President Robert Mugabe from power muri Zimbabwe, vachipiwa zvakare mhosva yecorruption muri Zimbabwe pamwe chete nokukonzeresa madivisions mubato reZANU-PF. So pari kunzi NaMai Mujuru vanga vane faction yavo yainzi Gamatox faction, iyo yaincluda vanhu vakaita sana Didmas Mutasa naNarugare Gumbo ava vakadzingwa navo varipo pamwe chete. So mushure mekunge vadzingwa vakatraya kunofoma their own party iyo yainzi the Zimbabwe People First muri Zimbabwe kana kuti ZPF. Iyo isina kutora nguva ikabva yaparara, ndo zvakazokonzeresa kuti NaMai Mujuru vasvike pakuzoannounce his retirement mupolitics. Ndofunga pakaitika zvinhu zvakawanda, equipment yekufamba kwavo ikamboda kutorwa, inge iri worth about 226,000 United States dollars since vanga vane chikwereti muri Zimbabwe. Zvinova zvakakonzera kuti vazosvika pakuita politics. So she said kuti she is now concentrating on farming kufambirawo riri kuBeatrice muri Zimbabwe. Ndofunga manguno progress iri kuitwa naMai Mujuru muri Zimbabwe. Ndonyaya tata kuigira muzvara nhasi. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.